vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi muri seiko nai mukomanashi? Inini pari zvino ndiri kuraramawo ndiri munyika yevatorwa. Pati ndiriwo munhu akangokura achigara naamai vake mushure mekunge baba vangu vashayika. Ndakazvarwa ndiri ini ndega mumba medu, saka ndiri kumusha kudaro pane pandakazoona kuti there was no need yekuti ndingoramba ndichingotenderera ndiri munharaunda umo mandakakurira. Ndakabva ndatanga kuitawo zvimwe zvimabasa zvangu kusaidi. Zvekare amai vangu munhu anofarirawo zvekutengesa, saka inini naamai zvatainge tava kuita ndezvekuti taipota zvedu tichinofamba tichinohodha mukaka kumaplots uko kwatainge tichienda kunohodha. Taibva tazoenda nemukaka iwoyo kutauni, ndiko kwataizonotengesera, asi taizofamba tichiita zvekufamba tichitengesa mukaka iwowo, tichipima nemakapu, tichitengesa line by line. Saka mari iyoyo mukomanashi ndiyo mari yakazoita kuti ndinge ndichizoitawo kosi yangu iyo yandakaita. Mushure mekunge ndaita kosi yangu yeNurse Aid, ndakabva ndafunga kuti zviri nani hazvo ndinge ndichiaplya, maybe ndaikwanisa kuzoitawo mhanza yakanaka. Saka mukunoaplya muya ndimo matakazoona kuti mari dzacho dzainge dzichidiwa dzainge dzakawandisa. Ndakabva ndatarisa situation yangu yandainge ndiri inini zvekare nesituation yaamai vangu, ndokubva ndaona kuti mari yacho hakuna kana kwandaizokwanisa kuiwana. Saka mazuva awo ataimbopota tichifamba naamai tichitengesa mukaka, pane pamwe pataizombopinda tichinotengesa apo painge pachigara vasikana vaya vanoita zvekutengesa muviri yavo. Pane pamwe pandakazomboenda zvangu kunotengesa mukaka ndiri ndega, ivo amai vakabva vasara. Zvekare musi iwowo ndaifanira kuti ndinge ndichidarika nekumba uko kwainge kuchigara vakadzi vaya vaiita zvekutengesa muviri yavo. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndatanga kukolekta, sezvo ndainge ndiri munhu ainge aneta nekufamba ndichingotenderera mulocation. Pane umwe wevakadzi ivavo uyo wandainge ndichiwirirana naye, ndokubva ndapinda zvangu mumba make. Tainge tigere zvedu pamubhedha, ndokubva tatanga kutaura nyaya. Iniwo ndainge ndichitomuudzawo kuti ndine kosi yangu iyo yandainge ndaita. Iyewo ndidzo dzainge dziri shuviro dzake, achiti kana akaunganidzawo mari yake ainge achida kuti ange achizoita kosi iyoyo, because aiti kumagumo kwazvo aida kusiya basa iro raainge achiita. Hanzi ndikuda kuzogumisidzirawo ndava kugara kuUK ikoko. Saka takati tigere paya, inini ndakabva ndatanga kumuudza dzimwe mari dzose dzainge dzichidiwa, ende ndichimuudza kuti kana ndakatarisa situation yangu handifungi kuti mari iyoyo ndinokwanisa kuzoiwana. Mukomanashi mukadzi uya iye akabva anditi hazvinetse, mari iyoyo kana uchiida within 1 week mari iyoyo unenge watoiunganidza. Inini ndakabva ndamubvunza kuti mari yose yakawanda sei, ndingaiunganidza sei ne1 week. Mukadzi iyeye ndipo paakabva atanga kundiudza kuti hazvinetse, anokwanisa kuenda neni uko kwavanoita zvekutengesera muviri. Hanzi even in one night mari iyoyo kana ndikasangana nemhene ndinokwanisa kutowana munhu anondipa mari iyoyo. Zvinhu izvi zvakandiremera the first time yandakazviudzwa kuti unokwanisa kutotengesa muviri wako kuti unge uchipiwa mari nemunhurume. At that time zvangu ndaiva neumwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, but zvinhu zvakabva zvandiremera kuti right now saka ndinenge ndava kusangana nevarume vakawanda sei, and I felt as if mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye ndinenge ndatomubetraya because I'll be cheating on him. But mukoma, nhamo inokwanisa kukusvitsa pane rimwe level rekuti haufungiri kuti unokwanisa kusvika ipapo. Zvakabva zvaitika mukomanashi, pane rimwe zuva ratakati tichienda zvedu kunohodha mukaka, and that day ivo amai vainge vachiti tinofanira kuti at least tihodhe mukaka wakati because kwacho kwatainge tava kuenda tichinohodha kwainge kuri kure, saka tainge tava kuurawa nematransport cost. But takati tasvika kumaplots
kuya tava kufamba tichienda uko kwataigara tichinohodha mukaka, ndokubva tazosangana nevamwe vakomana vakabva vatibira, ende vakatibira zvose nemafoni nei. Vanhu vaya zvavakazongoita ndezvekuti vakatibvunza kuti munobvepi, muri kuendepi. Takabva tavaudza kuti tainge tauyawo kuzohodha mukaka kumaplots ikoko, ende takabva tavaudza kunzvimbo uko kwatainge tichigara. Vakabva vangotipa mari, asi mari dzacho dzavakatipa, mari idzodzo dzainge dzakatoshota. Vakabva vati muchangoonawo yekutamba muchidzokera. Vanhu vaya vakabva vatanga kuti mhanyisa tichibva kumaplot ikoko, vachiti mhanyisa takananga kumain road. Takati tava kumain road ndokubva tazohaika zvedu dzimwe motikari, tikabva tataura kuti tainge tabva mukubirwa nemamwe matsotsi awo atainge tasangana nawo mune chimwe chisango apo patainge tichifamba tichienda kunohodha mukaka. Sezvisinei, vanhu vaya vatainge tahaika motikari yavo vakabva varakidza zvavo kuti vainge vanzwisisa, ndokubva vati musabhadhara zvenyu. Mukomana achi takati tasvika kunharaunda uko kwatinogara, paitodiwa zvekare kuti tinge tichikwira dzimwe motikari. Takambozama kuti tinge tichiudza vamwe vanhu avo vanoita zvemishikashika munharaunda umo matinogara zvose zvatainge tasangana nazvo, but ivo vakabva vangofungidzira kuti tainge tisina mari chete yekuti tinge tichikwira tichidzokera kumba, ndokubva vatoti munofanira kuti munge muchibhadhara. Saka takabva tatora mari dziya dzatainge tapiwa kuti tinge tichihaika nematsotsi aya, ndidzo mari dzatakazoshandisa kuti tikwanise kusvika kumba. Mukoma, kubva ipapo ndakabva ndaona kuti hope yose yaigara iri mumaziso maamai vangu, because ivo amai kunyange mukufamba navo ndaigara ndichiona kuti amai vaiva nehope yekuti mune ramangwana zvinhu zvichanaka chete. But kubva zvatakatorerwa mari iyoyo mukomanashi, ndakabva ndaona kuti hope yose iyo yainge imbori mumaziso maamai vangu yakabva yangopera yose. Kunyange zviya zvataigara tichingotaura, ivo vachingoti in faith mwanangu, kuUK uchakuenda chete, hope iyoyo on that day ndakabva ndaona kuti yakabva yangopera. Mukomanashi, pandakaona kuti ndiyo situation yainge yavapo pamba, tainge tisisina mari yekuti tinge tichikwanisa kunohodha zvekare, inini ndakabva ndangobuda pamba. Amai ndakangovaudza kuti kune kwandanzwa kuti kuri kudiwa vanhu vebasa, but ndainge ndichingonyepa mukoma. Ndakangotanga kufamba ndisingazivi kuti ndonanga kupi. Ndo pandakabva ndazopfuura nekumba uko kwemukomana wangu, ndikabva ndamukumbira mari yebhazi kuti ndinge ndichienda kutauni. Mukomana uya akabva andipawo mari achiti ndiyo yainge iri last money yake, meaning kuti kuenda kwandainge ndichienda kutown ndaisatombova nemari yekuti ndinge ndichizodzoka back kumba, asi ndakangozviudza kuti ndichazongonozvionerawo ndava kumberi ikoko. Ndakabva ndakwira ndokubva ndaenda kutown. Chekutanga chandakaita ndechekuti ndakambotenderera mumashops ndichitsvaka basa zuva rose. Mukomanashi, handina kana kukwanisa kugara ndambowana basa. Pane pamwe pandainge ndawana basa, but ipapo painge pachinzi panodiwa musikana anotengesa mubhawa. Saka zvinhu izvozvo zvakabva zvandiremera kuti shuwa ndobva ndangotanga kutengesa mubhawa. Ndikabva ndati iyi ndiyo ichazotova last option yangu kana ndambozama kutsvaka basa ndikarishaya. Saka ndakazoti nzara yandibata, ndipo pandakazofunga mukadzi uya kuvakadzi vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo, ndokubva ndaenda ikoko kumaarea kwavanogara kumidhadhadha. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndaudza mukadzi uya wandainge ndichiwirirana naye kuti ndainge ndabva kumba ende ndaisatombova nemari yekuti ndinge ndichikwira ndichidzokera kumba. But mukadzi uya iye akabva arakidza kunzwisisa situation yangu, akabva ati it is okay mufana wangu, unenge uchingogara neni zvako uchitsvaka hako basa. Mukoma, ndakabva ndatanga kugara nemukadzi uya, but ndakangogara naye kuda kwemazuva matatu. Iye ainge achirakidza like munhu ane hunhu, but takazoti tazopinda muzuva rechi4, I still remember kuti on that day akabva adzoka aiva nemunhu wake uyo ainge amukecha. Mukomanashi, ndakabva ndaburutswa pamubhedha ndikabva ndanzi inini ndinofanira kuti ndinge ndichizorara pafloor. Vanhu vaya mukomanashi vakaita zvose zvavainge vachiita usiku hwose. Situation iyi yakandiremera mukoma. For me it was the first time yekuti ndinge ndichirara musame room mune vanhu avo vanenge vachiita bonde, ende zvinhu izvi
vakazviita throughout the night. Ndikufambawo kwemazuva mukomanashi mukadzi uyu ainge ava kusatombonyara zvinhu izvi, ainge ava kutozviita kunyange ari masikati. Waitongoona paya wakagara utori bhizi uchifunga nhamo dzako, obva watoona munhu atovhura dhoo, obva atoti ndine client yangu, ko chimbobuda panze kambichana wozodzoka. Ende pakuzodzoka paya mukomanashi, imba yose inenge ichiita kunhuhwa makondomu. Kuti ndinge ndichitsvaka kumwe kwekuenda ndakabva ndashaya because mutauni hatina kana hama. Chandaingogona ndechekuti ndaingotaura naamai pafoni ndichivapa maupdates, ndichivaudza kuti kuno mama zvinhu zvichiri zvakasunga, handina kana plan, kunyange mari yekuti ndinge ndichidzoka kumba handitomborina, because ndicho chinhu chaigara chichingochemerwa naamai vangu. Vaigara vachingoti kana zveikoko zvaramba, chingodzoka zvako kuno towana imwe plani yekuti tingararama sei than kuti ugare ikoko, nekuti uchazogumisidzira wazopandudzwa. But ivo amai ndairamba ndichingovaudza kuti kupanduka mama, handimbofi ndakapanduka kunyange zvikaita sei. But mukomanashi, panhu pane mari panonetsa. Zvinhu zvaigara zvichingondirwadza kuti almost each and every day, especially in the mornings, kana mukadzi uya akabuda kana akaenda kubhawa achinoshanda, mangwana makuseniseni paya paanodzoka anenge ava kuburitsa mari, and aita kuburitsa mari from all pockets. Anenge achiti kana akaburitsa ma-US kupocket iyi, obva aburitsa ma-US on another pocket. Ende mari idzodzo anenge achidziwaridza zvake pamubhedha apo paunenge wakarara, obva akuudzai kuti imimi zvenyu vapfumi murere, isusu varombo tichirara tichishanda usiku hwose. Mashoko iwawo aigara achindirwadza, ende ndakabva ndatanga kutorwa mwoyo zvishoma nezvishoma nemari idzo dzaaipota achiverenga mumaziso mangu. Ndaiti kana ndikatarisa mari dzaaipota achindiverengera, hungava huri usiku kana kuti makuseni, ndaibva ndatanga kutoverengawo mupfungwa dzangu kuti dai ndanga ndiri inini right now, handiti amai vangu ndingadai ndatovatengerawo jaketi kana kuti ndingadai ndavatengerawo matenesi, kunyange chikafu chaicho. Handiti izvezvi dai ndanga ndiri inini ndiri kubatawo mari iyi, amai vangu ndingadai ndiri kuvaitirawo zvose zvandinofanira kuti ndinge ndichivaitira semwana wavakazvara. Mukomanashi, zvinhu izvi zvakazogumisidzira zvazotondikwezvera kuti ndinge ndichinopindawo mubhawa ndichitanga kutengesawo muviri wangu. Asi mazuva ekutanga mukomanashi, handidi kukunyeperai, zvinhu zvakandiremera ende zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichijairira kuti semunhukadzi unokwanisa kutopedza kuita bonde neumwe munhurume uchidzokera mubhawa, wobva watokechwa zvekare neumwe munhurume, wobva watobuda naye, mobva matonoita bonde. Pose apa amai vangu ndainge ndichingovaudza kuti amai, kuno ndiri kungorarama nekukiyakiya, but yet mukomanashi ndainge ndatova munhu ainge ava kupinda mubhawa. Saka zvadaro mukomanashi, mukadzi uya iye akabva andiudza kuti ane shamwari yake yainge iri kuSouth Africa, hanzi ainge achiitawo basa iroro ratainge tichiita kuZimbabwe. Saka shamwari yake yainge ichimuudza kuti kuno kuSouth Africa kutori nemari yakawandisa than mari idzo dzatainge tichichaja tichiri kuZimbabwe. Saka akabva andiudza akati, mufana wangu, nyaya yavapo ndiye kuti iwewe neni tinofanira kuti tinge tichienda kuSouth Africa nekuti ndiko kune mari. Takabva taunganidza mari, tikabva tanotora mapasipoti, ndokubva takwira zvedu tikabva tauya kuno kunyika yevatorwa. Mukadzi uyu takazoti tava kuno kuSouth Africa, iye akabva azodarikira because akabva ati kuCape Town ndiko kune mari. Saka inini ndakabva ndaona kuti ndingoramba ndichingotevedza South Africa, ndakabva ndaona kuti kuCape Town kure. But mukomanashi, pari zvino ndicho chinhu chiri kutondiraramisawo. Ndiri munhu ari kutorarama nekutengesa muviri wake. Usiku hwoga hwoga mukomanashi, ndinotogeza-gezawo, ndotopindawo mukombi, ndopinda mutauni. Kuprovinsi kuno kwandiri kutori nenzvimbo inotozivikanwa kuti vaya vanoita zvekutengesa muviri kazhinji kacho ndiko kwavanowanikwa. Zvinhu zvandiri kuita izvi mukomanashi, each and every day ndinoona kuti zvine maafektiro azvinondiita mupfungwa dzangu.
but kana ndakazvitarisa ndinoona ndisina kana option. Pari zvino ndiri kugara ndichingozviudza kuti kana ndikati shandei ndikaunganidza mari yangu, sezvandakaudza amai vangu kuti mama, mashandiro andiri kuita kuno anorwadza, kunyange zvavo ivo amai vasingazivi kuti ndiri kushanda ndichiita mabasa ekuzvitengesa muviri wangu. Ivo amai vari kungofungidzira kuti ndiri kuita izvozvi zvestay in, but havazivi kuti kuno mwana kunyika yevatorwa ari kuita basa rekutengesa muviri wake. But vavariro yangu ndiyoyo mukomanashi yekuti kana ndikaunganidza mari iyo yandinenge ndakwanisa kuunganidza, ndobva ndadzokera zvangu kumusha, inini naamai vangu tobva tatsvaka zvedu chibhizinesi chekuti tinge tichiita, tobva taenderera zvedu neupenyu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndainge ndichida kuti ndizoguma ndaendawo kuUK, but ndakazokumisidzira ndava kuitawo zvekutengesa muviri wangu, ndichitsvaka mari dzacho dzainge dzichidiwa kuti ndipedzise zvinhu izvo zvandainge ndichida kuita. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndabva ndafunga imwe nyaya yatakamboverenga yevamwe vahanzvadzi avo vainge vachibvunza kuti saka nurse aid yacho kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuendawo kuUK kwacho ikoko ndingazvifambisa sei. Ndinoda kungotenda kune vamwe vahanzvadzi vakabva vauya kuinbox ndokubva vanyora marequirements ose anodiwa kuti munhu ange achizoenda kuUK. Ndichazodzoka nemarequirements ose avakanyora nemaprocesses and the steps. So kana kuri kunzi unenge uchida kuitawo nurse aid iyoyo kuti unge uchizoendawo kuUK, I'll be back very soon nechirongwa ichocho pandinenge ndichiverenga marequirements ose akanzi ndiwo anodiwa and the steps to follow. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.